Tiripo paloti, pamsika pamavhende paloti. Tinotengesa madomasi maonyeni akanaka. Tafara zvikuru kuona mukoma wedawa. Wanotirakidza. Wanotirakidza sekwamandidziya. Apa tinotozomboyo toro dzedu dzibudo ipapa dziri kupisa dzacho. Zvakabatwa mataila akabatwa. Dzakabatwa. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri kwakachimana kwaMutoko. Nhau ndiye kushayika kwemwana. Munotondera tikupai nhau tiri kuwedza yemwana akangoshayika pamba, vabereki vaenda unochera mvura vachidzoka mwana haana kuzooneka nanhasi, mwana asati awanika. Zvitiko zvakawanda tikagokupai kudomboshava yemwana zvakare ne2 years akagoshayika akazowanika after about 6 months akafa. Zvinhu zvinoshungurudza veruzhinji. Nhasi uno ndo nhau yatisvitsa kuno. Regai katitaure nevagari vekuno tinzwe kuti chii chakatora nzvimbo, zviri kumbofamba sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Kana uri urombwa vedwe madi kutsvaga mari neimwe nzira. Iyi nzira iyi ndeyekuti nhoroondo yekushayikwa kwevana kesi yatinayo yaichitatu. Pane kesi yakamboitika yemwana akaita 7 days asina kuonekwa, 14 days 7 days kasingakanganisi, tikazomona akafa ari mumvura. Kazoita kesi imwe yepiri yemwana akashayikwa kwe4 days. Mwana akataura kwakanga ari, pakaita kesi yekuti mwana akataura pamba paaigara. Tikabva ipapo kesi yanhasi yaitatu. Saka isu tiri muno mumasara kuforward 8 tikuti nhau yekushayikwa kwevana yanhau yakuti shungurudza zvakanyanyisa. Tirikuti isusu neutungamiri hwedu hwatinahwo, masabhuku, maMP, kansera nomumwe utungamiri hwese huripo, tibatane pange pachigadziswa nhau yekushayikwa kwevana. Kana ari munhu kana kuti vanhu vari muno vari kuzviita vange vachizobuditswa kana pachena kuti ndivo vari kuparadza upenyu hwevana, nokuti vana ava ndo vatungamiri vamangwana. Saka naizvozvo ndiri kuti tiri pamwe chete pakurwisa nyaya yekushayikwa kwevana. Naiva mashoko ndoti ndatenda. Kopa mushapa akazowanikwa ari pacho veipapo vaiti kudii? Nyaya yacho yakaiswa kukoti. Yaiswa kukoti nyaya yacho. Haisinyatsobuda zvakanyatsonaka kuti ifambiswa sei. Ozi mwana akapa hombo kuti ndandiri pamba pakadai, ndaidyira pureti yakadai, ndakavharirwa pakadai.
saka zvinhu zvakatotishayisa zvikufamba sei zvimwe nyaya yacho nanhasi chiri kukoti. Ini ndinoitwa Shepherd Kusa. Kuya kwataita nyaya iri kunesa pakati penzvimbo ino inyaya inosuyisa zvikuru. Dambudziko ratasangana naro kuno rakaomarara. Ndiri kufara zvikuru nekuya kwamaitawo weDrumas Media nedzimwe nguva zvinhu izvi zvikaonekwa kuruzhinji rwevanhu vanoita mabasa kana akafanana neiyaya yaitika kuno zvichadzora umbavha hwekubewa kwevana kunharaunda yatiri. Takambozama kuita zvokuti tinamate tidi zvese zvinoitwa kuti zvinotisvitsa pane munhu. Taita zvokuti tariro chaiyo hapachisina. Taane nguva tichiuya tichigara patiri panapa tichidzokera kumba tisina decision inobatika kusvika mukuperererwa panyaya yakafanana iyo. Ndinoimba kuti kubva zvino tinofanira kuona zvinhu zvichichinja. Nongoti ndo mashoko mashoma ndichangotaura iyaya. Ndatenda. Nonzi nomusakativu ndirisisi vemwana akashayika. Ndakabuda nichendonogeza ndikavasiya vari 2 mukitcheni, mumwe wacho ndakamutubure poto. Saka uyu ari kuti paakabura poto mumwe akabuda panze ndokutomushayiwa. Asi mapedzisa kuonana nguva yakareba sei? Ndakapedzisira kumuona ndofunga 1:15 ndichendonogeza. Uchizopedza kugeza munhu uchamuona? Ari pamba? Akashayikira pamba. Ndini sekuru wemwana akashayika uyu. Ndinotenda hangu nekundibatsira kutsvaga muzukuru wangu kumazuva akawanda. Chituko chakatika ndisipo ndaenda kuchechi. Ndisina adzimai vangu. Ndanga riri last day kuti tinopesa kuchechi koko asi ndo pazvakazozvaitika ndisipo. It means munhu akaona kuti panhu apano apa havana vabereki ndosaka rikaendere sei ndoita zvandinoda. Ndakazofonera kuti kuno kumuzukuru hakuna sekuru muzukuru hakuna handisi kumuona kuno. Tikazosiya zvechechi kuti tikafamba midnight tichifamba munzira kusvika kumba unoona vanhu vakatoungana kumba vachitaura nenyaya yacho nayo kuti tadiwa hatisi kumuona. Takambozama kutsvaga ndakasvikira vanhu achitsvaga matochi mungwerewere mumasango mese vakamushaya ende vakashaya kuti vaenda nedirection ipi. Tazomuka mangwana makuseni tichienda kunoza sabhuku ndo nyaya iripo. Sabhuku vanga vasipo ndakabva vanoza second sanambo sabhuku ndo nyaya iripo ndobva vandibatsira kuti kutsvaga vanhu muri yese mabhuku ese takatenderera kutsvaga vachitibatsira but takashaya kuti mwana akaenda nekupi. Saka ndinotenda vabereki nekundibatsira kwamuita kutsvaga mwana asati amuona kuti tichafamba sei kuti timuone pane mwana. Asi shure yandiri kuita ndekuti dai taona mwana akatibatsira toona paari pachona. Ndatenda hangu. yeZimbabwe amawadiwadikani tagai titaure zvizhinji nenyaya yatakaunganira muzuva ranhasi muvhireji chesango yetimenyamashekere chifinyamukowo iri nyaya yekushayikwa kwevana. Semwana watakaunganira muzuva ranhasi anonzi Tadiwa Nashe Katifu, mwana ane makore 13 anga ari grade 6. Mwana uyu shoko richiuya rakati akashayikwa mukoma wake achigeza, mutwini wake anga ari mumba mukitcheni. Saka kubuda kwaakaita mumba akaida kuwesa moto panze haana kuzobva awanika. Saka pavakazofona kumba vachiti mufundisi wekuchechi kwedu akafona chafa chaipa Morrison aita kuti ano Tadiwa haasi kuwanikwa. Saka tikutotsvaga mwana tikati tikati alright sure. Takabva nomudzimai wangu kumba anova ndiye tete wemwana weye. Takabva na4 tikasvika panzvimbo tikaona sekuru wacho tikavabvunza vakati ano inini handaenda kuchechi, ndakabuda kuma10 dzemangwanani ndichienda kuchechi. Saka ndakazotofonerwa kuma10 dzeusiku kunzi no mwana haasi kuwanikwa. Asi chandakatanga kuvabvunza ndechekuti maripota here kumapurisa vakati hatisati. Tikati aiwa no, mutemo unoti kana 3 hours dzakwana musina kuona munhu panzvimbo kana kuti 24 hours munofanira kuripota kumapurisa. Saka nongo vakaita mazuva 2 vasati vaenda koripota. Vakazoripota kumapurisa asi pakatora mazuva anenge 5 kana kuti 4 mapurisa asati auya panzvimbo kuona kuti ko chii chiri kutora nzvimbo. Vakazouya vanhu vese vangu vabudapo. Kubva musi wavakauya mapurisa hawana kuzodzokazve kusvika nazvino. Vabereki ndivo vari kutsvaga. Takambofonera kututu kumasoja. Masoja vakati tinopiwa go ahead nepolisi. Polisi ngaitikumbe ngaitifonere tiuye. Muri kushungurudzika mukati memwoyo kuti chiitiko chakadai chikuramba chichiitika musame village hachisi chokutanga. Pane makore 2 pashayikwa mwana mukomana ane 4 years
akazowanika pamasanga yanyazvounda namudzi nonga kubva panzvimbo yaakatorerwa mwana 9 km tiri panzvimbo yatakamira inei ndofunga i500 meters kubva pakatorerwa mwana abva kumba kwawo. Saka chiitiko ichochi tautokumbira kumapurisa vane vawe security dai vatibatsira waita basa nemoyo unoda nokuti kana tichiti ngatishandei tiri pamwe chete zveshuwa kana nyaya ichinzi iri kuferefetwa ngaiferefetwe kusvika yasvika payakabvira. Asi kana ichingonzi iri kuferefetwa iri kumaofisi wakagara muofisi pamwe pacho hationi nokuti nyaya kana kuti ibude nyaya kupinda muwanhu zvinhu zvinofamba sei zviri kubva kupi zviri kuenda kupi. Saka ini semumiririro wenzvimbo zvinhu zviri kundishungurudza zvizhinji kuti chiitiko chakadai chikuramba chichiitika munharaunda. Saka senzvimbo yatosviba taakukumbira imi weDrew Medias kuti kana mune hama vadikani vabetseri taakutokumbira kuti dai wambouya wachenesa nzvimbo kuti chiitiko chakadai chisazodzokorore zvakare kana vachinge vachizviita zvawaita zvakwana. Saka taakukumbira wabetseri. Ndofunga muzuva razuro tine mubetseri watakaona akati ano ndinogona kuronda tsoro yenyu zveshuwa makuseni ano taunganidza mari tikawapa mari yefuel nemari yake nemari yekuhaya motikari wakati taakuenda kuinyanga kunowa ndo kune n'anga yacho. Asi tatuma sabhuku chesango nasekuru wemwana saka zvazonzi programu yaamangwana. Saka tikunamata kuti Mwari chakawanzika dai chabuda pachena ari kuita mabasa aya dai aonekwa nokuti hama vadikani iyo tichitarisa vabereki vachisina mufaro mukati menharaunda ino nekuda kwewana. Rimwe zuva muchati mwana rimwe zuva mukuru achatorwa. Iye zvino zvikoro zvaakuda kuvhurwa vabereki vakutyira wana nokuti ukaona mwana akutorwa pamba zvinhu zvinosvisa hama vadikani kokuzoti paanoenda kuchikoro. Saka isusu tiri kuti taakukumbira kubatsirwa dai Mwari vatibatsira pamwe chete nesecurity yeZimbabwe dai yatibatsira kuvhireji kwachesango kubva kuna Ponyati anova mukuru wemapurisa dai vatinzwira tsitsi muvhireji muno kuti mapurisa vatibatsire pachiitiko ichi akazviita abatwe. Chatinoziva ndechekuti mapurisa eZimbabwe kana CID kana chinzi raakuda kushanda zveshuwa basa waite 2 days vanhu vanenge vabata. Asi taakukumbira kuti dai vesecurity watinzwira tsitsi mukati menharaunda yedu wamboshanda basa kuti tiedze kusununguka nokuti mararamire ataita wabereki vasungikana wabereki vasuruwara nezviitiko zvaakuitika munharaunda medu maita basa nemashoko iwa tatenda. Makadiko mhuri yeZimbabwe ini ndoitwa Shila Bakajani ndogara Bhukure kwaChisango. Kushayikwa kwakaitwa mwana ndandisipo ndandiri kuHarare. Saka ndakazongofonerwawo nemwana achinditi mama mwana harisi kumuona. Vakangoti pamwe hameno paari akasenda iri meseji mufoni masekuru ake. Saka ndatoti tichaona kuti mangwana pamwe anenge ari padhuze. Saka zvadaro mangwana kuseni takatorara tichinamata mangwana acho kuseni vandatomukirawo kukwira bhazi ndichiuya. Kuya kwandaitawo ndakasanganawo nemedzo kuti bhazi rakabva rafirawo pachitsibhiti. Panguva yakare chimirira bhazi kuti rigadzirwe ndakaona kuti riri kunditorera time vandatobhadhara futi imwe mari vandanosvika pamutoko vandazobhadhara imwe mari kuti ndisvike panjera ndatosvika vanhu vatori pamba zveshuwa vachitoti mwana chihatisi kumuona. Saka kubvawo ipapo tichitsvaga mwana kusvika nanhasi mwana risati amwana. Anonzi ani zita rake? Anonzi Tadiwa Kativa. Anga akura zvakadii? Anga ane 13 years, matwins. Akatorwa musikana watiri kushaya. Ngwari musikana nemukomana? Amen. All right. Aiwa zvakanaka. Ndinoitwawo Gift Mudzambi. Ndinogarawo mudunhu rino ndakashayikwa mwana. Zvinhu zviri kutirwadza. Sevagari venzvimbo ino chiitiko ichi hachizi chekutanga kuitika. Ndofunga chachiitiko chechipiri chichiitika chekutsakatika kwewana. Saka isu vagari venzvimbo ino tiri kushungurudzikana zvakanyanyisa kuti pachiitiko chekutanga chakaitika ndofunga takafambisa nyaya iyi ikaenda kumapurisa ikabatwa
hatina anza yatakabuda nayo. Mwana akasvika pakutsvagwa, mwana akazoonekwawo akadhambiwawo kwanga akaiswa. But maonero atakamuita isusuwo zvairatidza kuti munhu anga achangobva mukunopondwa kana kuti mukudzipwa. Akangoonekwawo achibhiridha ropa ani mukati merwizi, but paanga akaiswawo yanga ingori nzvimbo yanga ine mvura shoma, achingobudawo mumhuno muropa. Saka zvadaro chiitiko ichocho chakaramba chichifambwa nacho. Hapana mapatsa akanga akabiwa? Pasina, hatina chatakaona chachakashota. Saka zvadaro takaendesa nyaya kumapurisa. Mapurisa vakatora mwana vakati toda kuita postmortem. Vadaro vakatora mwana vakaenda naye vakanogarawo naye. Hatiziva kuti vakaita mazuva mangani naye ari kumochari, ndobva vachizoenda naye zvichireva kuti panguva yachinawo magetsi ainetsa. Pakazoendwawo naye mwana anga ashata. Saka hatinafungidzire kuti postmortem yakanoitwa here zvikapasa. Ende vakangototi tichauya nemaresults akauya hatina kugutsikana nazvo nekuti mwana anga atoshata. Pavakazouyawo naye mwana tichimuradza zvakangovharanawo zvakadaro. Hatinawo kana utungamiri kana kumapurisa vakazouyawo munzvimbo kuchimboverifyawo nekuferefeta nauye mafambiro yanga aita. Ini ndinoitwa Maimpoto, tete wemwana akashayika. Saka ndakazongonzwa ndakufonewawo 12 chinzi mwana hakuna asikuwanika ashayika kuma past 6. Ndobva ndazomukira anofunga ndakasvika kuno kuzwa risati rabuda, ndogara kutara uko. Saka ndasvika kuno kuzwa risati rabuda ndakatanga kutsvaga mwana tikamushayiwa. Mudzi wana wanga wari wiga pamba. Iye akabuda panze achiti ada kuwesa moto. Saka pambonzi chimira kana tapedza kubika usitora huni. Saka pakazobuda musisi wake waenda kogeza. Akabva azongobuda zvachose, ndo mwanzwira ndakaita vana ndavasvikira pamba nokuti mai wacho akazotosvika ndapo. Saka totanga kutsvaga mwana usvikana nhasi hatisati tamuwana. Akashayika kumanguwai? Ndakanzwa kuti 17 past 6. 17 past 6. Anza ane makore mangani? 13. Kuchikoro anga achita chi? Grade 6. Grade 6. Aho mazvita. Okay, right. Ndiri kuti nini magona kuya kumuzimweno Kashimana. This is Mudzi Kashimana. Ndo kune matambudziko iwayo yatisangana nawo ekushayika kwewana. Last time zvamanzwa tine mwana watakashaya takazomona akafa uko. Then this is the second issue. Tichafuti umwe mwana, saka zvinhu zvekutishungurudza. Saka kuya kwamaita zvinhu zvekuti maybe wo pamwe nyaya yedu ingakasika kudinei kunzwika. And then tukiitawo zvekare futi nhau yekubatwa zvibharo kwewana vadiki. Ndingangoti zvinosanganisira child abuse mudzimba matiri mubinai imomo wana vadiki vari kushungurudzwa. Zvimwe zvekuti panguva vanoshaka mareports kana kuti tizive kuti mwana ashungurudzwa abatsirwa here. Sometimes zvimwe zvacho zvinononoka. I thank you. All right. Pamusoro vanhu kwaChisango nokwa Machemedze nokwa Chitai, ndikukupai rutendo rwokuti magona kuva vanhu takabatana vokutsvaga wanawa. Ndiri kutaura tichidai zviitike izvi zvakaitika inini ndisiri pano. Ndakandabuda kuona munin'ina wanga ari kurwara kushinga. Saka pakubuda kwandakaita ndakazonzwa uri musi wechitatu. Imimi ndimani? Ndini Kenias Chisango. Muri chii kumwana? Ndiri Sabo. Saka ndabuda kuenda ndakafonewa naAron Phiri. Kwa Sabo muri kere kumba, ndikati ndini handisi kuno kumba, ndiri kushinga. Koinda kuno mwana ashayika kunoku. Ndikamupindura ndikati ashayika nguva yakati ma 6:30. Ndikati izvo munoitaka? Imimi tawirai vanhu. Ndakabva ndaduma mazita ndikati endai munotawire baba vaMessi nababa vaTsitsi nababa vaNyasha, muunganidze vanhu. Mutsvage munhu yomutsvage please, ndapota hangu. Kana mashayiwa endai kupolisi munoripota kuti zvinhu ndizvo zvaitika kunoku. Tikabvumirana.
right panguwa diki achibva fona anozi Wilimai Aron akati mudhara kunoku mwana asati amuona ba ndikati ko unganidzai vanhu kako mana ndikaita zvinhu zvekutamba ba asi kana mamushaiwa endai kupolisi inini ndiri kushinga saka mangwana acho ndakazozwa admin akundifonera futi zvekare ati ko washesangu mazvizwero zvaitika kunoku ndikati aiwa ndazvinzwa ndiri kutouya wanga wamusi wofriday manjiwo tobva kumasikati ndipo ndakabva ndauyawo kunoku ndouya handina kana kugara pamba vandapindira kumba kuno kuchigara mwana uyu ndakasvikira vanhu varipo ndochibva ndavabvunza kuti ko toita sei toenda noruti rwupi kuti titsvake mwana mumwe wangu wakati hapana ruti rwatanyatsoziva ndikataiwa kama maifanira kuziva kuti mwana aenda noruti urwu ndokuti tione matsvakiro ko right kupurisi makaenda here kuti aiwa hatisati taenda ba takazondoenda kumupurisa ari munomu tikati kukotwa makaenda here vataiwa hatisati taenda saka isi takazomanikidzana kuti endai kumapurisa kukotwa apa uyu wedu uyu yes asi kuhead office vanofanira kuzviziva vaitika saizvozvo akabva aendawo omuzukuru wasekuru wani akaenda kubva aripota isu taakutsvaga mwana tatsvaga kusvika nanhasi mwana asati aonana naye. Ndicho chirongwa chatakupai mhuri yeZimbabwe. Ndofunga manzwa zvataurwa nevakasiyana siyana, zvinorwadza, zvinodzimba moyo, zvinotambudza, zvinoshungurudza kuti ko kana zvakudai munyika yatinoti yakasununguka, nyika yatigere, zviri kumbofamba sei? Security. Vedwe tokukumbirai mwana omera shumba aisa zvanza zvake, mapurisa ndaombera. Aiwa kana zvadai so handiti ndisu wamunochengeta. Ko kana madai hamusi maakukundikana here kuti chengeta. Aiwa ndakumbira hangu. Pindirai panhau dzakadai. Toraiwo action panhau dzakadai. Imagine ari mwana wako usiri kumuona zve 2 days chete. Unenge uchiti ari kupi? Ari kuitei, ari kudyei, anani? Zvakaoma. Ndonauya tanga tinayo muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa tichaona sekukumbirwa kwaitwa kuti timbotsvagawo vanokwanisa kuteera hwema tigoona kuti zvingabudirire here kana kuti kwete. Hanzi zvinhu zviedzwa, chemberekwa chivi yakabika mabwe ikanwa muto. Ndozvatovapo, kwava kuzama. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Andrew Neshamba signing off. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.